Phantom, do it. Minenene, hola minenene, maropa, apeto. Hola mani, muri kubva kupi? Nanchi kutsvaga kubva makuseni kusvika na 4 ndichingokutsvagai. Yo Courage, usanditsome. Zvandinoita ndinoita muchiwande, saka usandibvunza nani ndiri kupi. Iwe Shayo, chinhu chese chaunoita usingade kuonekwa nevanhu wakawanda chivi. Iwe Shayo, saka yakutaura kuti kumama chivi. Hola mani, mimi nyararai zvenyu. Dai matotsura kabhebhi kenyu kaikai nekuti kabhebhi kenyu kamudiro kakanoita madhara kana kuri kudenga kanenge ari tek nana Noah nana Abraham. Iwewe Courage, nyarara zvako. Zvikanzi mayellow akuraiwa, bhebhi rako rinofira mahara iwe. Imi Germany mabhebhi api? Ndimakapedza kusendera message yakanzi I miss you kudhara muna 2007 apa inga itori wrong number. Imi Germany mimi. Kasisi kenyu kandodana nako ndakapiwa namba neConnect zvinzi wawina hure. Hola mani, ko bhebhi renyu parinenge richiti you are the best ringe chikukombeyai nani? King mimika zvikanzi tizire kuvasikana venyu ka unotomukira kuti ubate nzvimbo otherwise unosvika yadhi yazara. Hola mani, nyararai zvenyu. Ndimutepedze boys rere rekuti rakarohwa nenhamo rosvika pakubata chuno rakarara mumagumbezi. Iwe Courage iwewe, bhebhi rako rinotombokuisawo pamastatus here kana kuti ndimutaipi dzinofira kugalara. Hola mani, bhebhi renyu rinotombokubataiwo maoko here muchifamba kana kuti inoita kunge Moses ari kubva kuEgypt nevana veIsrael. You guys, thank you for your support pano pa TikTok. Tine movie rikubuda pa YouTube channel yedu inonzi Zimtunes Comedy. So guys, go pa YouTube then you search out Zimtunes Comedy, then you subscribe, then you hit that bell kuti taka release a movie ukurumidza ukuona ugara wanakirwa. Guys, kazvangonakira kusubscribe pa Zimtunes Comedy ka ndezvekuti taka release a movie ka unokurumidza kuona plus ma videos anozouya ku TikTok but panotanga kupindira pa YouTube guys. So subscribe hit that bell kuti patino release a movie pa YouTube ka ubva manya kuona, ubva share, ubva like.